maswere. Tikati maswere tototi makadiko makabva panapa pane maswere. Basi bamkuru vanofana kupiwa kazi hagi kava after a long time. Iya ndingazorowa. Kukurowa hanzi kukurowa nani? Ndandiri kona ndichimboita ma lessons. Ma night lessons. That's good. Ndakamotika ninyeuti muri kundibhadhara school fees mungoshingaira zvinhu zvakaoma. Saka ndinotipa kuti nditopasa. Pane bachodiwa ma night lessons ndokwandandiramu. Aiwa kuti ma night lessons chaivo mani. Kuzotinyadzisa. Aiwa kana. Mainini. Aiwa kana. Serious here kuma lessons. Sure. Aiwa iripo imi ndokutrusted because magara muri munataura chokwadi. Ever since dziri wambonyepera. Hope kuti ndizvo zvochaizvo. Ikoje. So otherwise muri sei masango na imamko. Zibori lolo. Down. Ndakabata mwenye ngori pana. Amchembera ngombowe. Unondanzwa kazisi wachicomplain kuti mavatekera KFC. Siwo tsikira yako kuti zvauri kuita nzuzvita. Watochera kakomba ubwo watosvipa. Unonzwa? Ndimai vangu vakandibereka inini vaya. Andikunzwa nezvinyaya kutaurwa nawo kudza nemwana kuti zvisvike kupi. Hanzi shuwa kuti ndo wakati chibereko chasisi. Nayo just imagine. Saka mutaura kuti mai vangu muroyi makutodzana nemini nokuti mai vangu muroyi manje. Vanodya chibereko chacho chinodyiwa ivo nezoti chakaita sei. Svika. Tsika iyo ubva toisiya. Kana unotaka kunetsana neni. Ramba uchitaura nyaya dzakutaura idzodzidzi. Hanzi kudii zvimwe zvaitaura zvekuti iwe unyazonditaura zvese zvokutaura nasisi wako. Iwe ndoziva kuti haukumbonyepera. Nezvo ndiye ndakatariswa naro. Ndakutaura. Aiwa ndokutaura poti. Kuimhosva here kuti utaura chokwadi. Because hapana kuda kutoedza kumumbiridza. Chokwadi hanzi achiputse ukama. Ko chichazara tibaya ndo vatsingwa nasisi here kana chichamboitika. Varamwa. Avataura point blank. Kuti hanzi imi makadya chibereko changu. Kusazvara kwandiri kuita ikoko. Chikafu chechicho charamba kuvabikira. Ndikakanisa ipapo. Ndikabanya paKFC apa. Ndikatenga chikafu. Andoona. Akutokomplaina futi kuti hanzi wavatengere chikFC but aramba kubika chikafu. Apa mama vakasvika nezuro chayakangosvika vakati ndakaneta. Havana chavakabva. Sisi gashira munorongedza zvinhu. Azvina mudaro sisi. Gashira munorongedza zvinhu ndokutambira kwamaifanira kuita imi amwene vachisvika pane. Notishoresa. Zvitange zvine chingonzi mumba kwahona ukwana. Daenda dzosvika pano mai venyu vari pano. Handiti vaitwa ndono semunhu asina unaka. Musasherese dzinza sisi. Sengenyu ndirongedze nendanzwa tsitsi nezvaichi. Manje kuti mama funga kuti tsapo yese iyoyo after that onzi mune murui zvakaipa. Asi pfungwa dzako zvitoma kuti chinja mafungiro auri kuita. Chimbochinja mafungiro ako, chinja unhu hwako so. Funga kuti mama vakakumiririra kumusha uko. Vanhu vese vachiti uyu hatimudi. Vati vakati kana imi muroora wangu ndomuda. Ito zvawakwadaiwa kuti muroi nhasi. Ndachikumbira uregere zvimwe zvandakaita kana mai vako. Ndakangoovhareitawo. Asi ndozvo zvandandanzwa saka zvinhu zvakangondibatawo. Zvinowanikwa. Asi zvakundibata zvakandibata zvinowanikwa asi zvakandibata. Unokuziva kuti kana vari mai vako vakakubereka vachinzi ari kufa. Asi aiwa anotondwara. Zvinowanikwa vipi, tondwari. Butterfly asi zvakandibata zvakandirwadza. Kusvika mai vangu varamwa kuti panapa vakutoenda vamaitira chavakaita. Ndakafuta kutoripiswa imi. Asi anyway zvinhu zvinowanikwa tinozongoenda tichigadzirisa nyaya yachona. Aiwa nyaya yekutaura kuti ndiri kuinzwa zvangu. Kudai nekafonezvo. Kudai nekafona. Kumurungatenga. Ndikutaura zvinhu zvakutaura zviri very important zvakutaura. Kuti Hello. Tinotaura don't worry. No, I'm in a meeting. Panditi pacho havasi kutomboita.
Totaura. Ahora mai mai. Kundiano. Omuri munotaura muri. Zvinhu zvekubasa nokuziva vanonetsa kangu chingofona foni. Madhiri edu kande kusenzera mufoni ko. Manje kana ari madhiri basa mungabva makata. Ko kana ari dhiri tori nemari. Aiwa izvi zvatoto zvakatokosha kutopfuura nyaya dzese dzemafoni dzatotaura idzi. To accept apology yako yakutaura kuti you apologize ndatozviaccept. Ndasingambofunga kuti chakumbira urengero sekutaura waita. Tonoba chini alright ngedzana kudaira foni. Kuma ndi kudaira. Aiwa kani mira todaira foni zvije basa zvandanodaira. Aiwa ngudaira muno. Yamangotanga muchikata. Saka totaura sei mari. Aiwa kana garai pasi apa. Aiwa. Aiwa. Ngodaira muno foni. Kuzvinzwisisa chingonipo mukana ndinodaira foni itoto zvibasa. Kuti ndatsota conversation yangu ndisina disturbance. Please, you need to just understand what I want to talk. Hello. Oh, I'm sensing danger panapa. Girlfriend chete. Baba wavane zvavari kuita chete. Kusi kungounza mumwe mukadzi panapa kuti ndenda kutotsinga. Oh, yeah. Yes. Quando eu tinha verita, uma passeira com verita. Eu acho assim mesmo. Deixa eu comprar uma fone e o nome se terá marido. Deixa eu comprar uma fone. Fone? É. Fone é bonito. Pero já não gosto de saber tudo. Asi wakati suspect kana kusambi. Ngondi pa iPhone. Ayo wakanda kukupa foni yangu kuti zvaita sepo. Tobatana mafoni ere pana peso. Yako foni nani mati atakaurira kuti avana kuita foni yangu. Chingondi pa iPhone yenyu ndino kutokumbira. Nina use this phone for business. iPhone ndoshandisa. Ndizvozvo. Zvinhu zvizhinji zvandotara pandezve. Chindi pa iPhone. Ngondi pa. Ayo kana iPhone yangu handisikuda nayo hazviite. Ngeno kuti zvisina iPhone. Ngondi pa iPhone. Zvika. Ndipe foni yangu. Ndipe foni yangu. Iwe. Message. Mukadzi wiko. Zvako zvese ndezvenharo iwewe chiko. Nharo kuita seko muchipulana kuenda kuloji. Kuloji kupi? Foni inoshandiswa neshamwari yangu ishi. Inoshandiswa nefriend yangu. Foni yebusiness. Yakushandiswa neshamwari yangu. Shamwari yangu kuti ndikumbira kushandisa foni. Ichi imi. Zita risiri renyere. Ripi? Iri riri pa message risiri renyere mupulana kuenda kuloji. Aiwa foni handiti ndiyangu. Ne marriage. Imbe. Mchaona zvose. Munhu aufanira kuti kwangona chinhu wobva wangokonkluda kuti aiwa shamwari yenyu ine zita renyu futi. Zita rangu ripi futi? Handiti foni ndiyangu iri. Handiti foni ndiyangu andikashandisa foni yangu kana namba dzangu inini. Nenamba dzenyu asi mukati memessage makanyorwa kazita renyu ndiro riri kutaurwa kunzi tizoenda kuloji kanini. Pamwe kutotadzawo pakunyora ipapapa. Unokuziva munhu ashandisa foni isiri yake anogona kufunga kuti pamwe maybe masevhero aya akaitwa kugirlfriend yake yachona ivo. Hai ndeye basa iyi. Hapana zvimwe zvandongoshandisa foni. Zvimwe mungaita kunge muri kuvhara mwana wegrade 1. Zvokunzwa kuti foni yebasa ine mameseji ekuloji. Kana ndimiwo. Uri kutoronga kutoti apapa. Nemadhetsi eku. Muruda kutonorora. Uri kuona zvinhu zvisiri izvo. You are seeing the wrong things. Ipapo you are not even believing. Munhu fesa wangu anogara achinitora vana kwaya. Ndiye anoshandisa foni. Anoshandisa kambudzi. Foni yake yakatofa saka iye WhatsApp ndiyo anotoshandisa. Ina ndite zvakadaro ini. Shamwari, kana riro dendera uri kundifungira uri kutoda kutondirongera ka. Nguva yese wangochipretenda zifa vana wakusuwada iwe uchita kutovhima kunzo. Handisi kumbota kuvhima zvakakana. Uri kuita kuvhima kunzo kuchinyepedzera kuti kamfota muno. Pfungwa dzavanadzo idzi. Tofunga kuti zvisiri izvo. Iwe anodzidziswa foni yangu achisenderwa mameseji akadaiwo achitaura zvinhu zvakadhakwa zvakadaiwo. Zvinhu zvakadhakwa zveko foni yemamuchiti yebusiness. Akedza ndizvidelete. Anenge akumbirika kuti ada kushandisa foni. Handidi zvinhu zvakaipa kudaiwo mufoni wangu. Because inini ndi munhu ariraisha saka akutondisvibisa zita rangu manje. Baby nemadero andokuita ka. I cannot even do that. Idzatongano dzanatsuro nagududza matotaura zvedzi. Iwo ndiwe uri wangu forever. Makuda kutozondiita maid wenyu kapana maunza kamukadzi wenyu iwo muri kutotaura naye. Kana hapana munhu anobodza wangu pane musi wandakamborara kuti kana ndakamboda kuti ndikadzoka late. I'm always with you. Asina yazvo. Mameseji ndamaona. Kuramba ungaramba hako zvinhu zvisingaiti kuti ubvuma. Asi pane kuti uunze mumwe mukadzi panopamba. Wanga wadi hako kuti utore mainini. Mainini wapiwa? Mainini iyo. Zvinobuda izvona yazvo. Zvinogotadza kubuda nei?
I think zvitori nani nokuti ndinoziva kuti semwana wamai vangu hapana pangachazogona kundirasisa kumbiro. Saka zvichikoro zvese zvaanenge kufanira kusiya wanjokonzertera nekuti hanzi haada kunzi nekuti pashayikwa mwana. Anoenda kuchikoro. Agara ndimainini wangu, munin'ina wako iwewe. So I cannot even do that. Kana vanhu kumusha kwakazwa kuti ndo zvatakuronga zvinhu zvakafanana nezvo zvavanoti kudii. Vanhu kumusha havambozvizivi. Inenge iri secret yedu tiri vatatu. Ana mama kumusha uko nana baba vese hatitombovaudza. Ndakanzi ndine manyanga ariputirwa shamwari azvizobuda zvakuda kutanga kuita izvi. Please, ndandichikumbira wangu. Ichi chatova chikumbiro. Unonditripa kana undifungira kuti maybe pamwe ndichadanana nemunin'ina wako ulalomo. Inini I'm not interested shamwari handikunyepera. Aiwa, haisiriyo nyaya yacho. But I think zvitori nani pane kuuyisa mutorwa pano pamba. Because my message obvious ndagara ndamaona. Wanga uchitochema mwana kumunhu waungozvudza. At least ukatora mainini zviri nani. Pamwe ane dambudziko ndini. Tobva taona kuti ane dambudziko ndiani pakati pangu inini newe. Haizi trip iri. Kana itombozi trip kutotaura chokwadi chemije. My message obvious nani ndamaona. Aiwa zvibuda. Pane kuuyisa mutorwa pano. Zvibuda. Andisikuona zvichibuda picture yacho so haizikundibudira zvakanaka. Asi kuuyisa mutorwa pano. Mwana uyu takamutora kumusha isu tichitoda kuti aende kuchikoro adzidze agozviitira zvinhu zvake. Zvozotanga kuzobuda manje one day kuti hanzi mudzimai wangu inini yatakatidzana mwana. Because inotanga iri secret ka. At the end of the day zvozongobuda. Zvinobudiswa nani kwati yedu secret tiri vatatu. Kati manyanga ariputirwa shamwari. Inini I'm not interested ichinja yavo nyaya. Tichitotaura imwe nyaya zvo. Kuite yekuti hanzi nditore mainini kuti ndivaite mudzimai wangu vaite kuita mwana zvibude. Sezvo wati amai vangu muroi toti mutanga ndamboongorora kuti nyaya yacho kuti ndofana ndifamba sei. Of course inini mwana ndokumuda ndizvozvo. Iye mwana wamai vangu hapana pangachazombondirasisa kana kuzondibata rafu. Change story. Zvongotoita kuwadi kuenda kuna madzibaba wako wayo utomboenda kuna madzibaba wako wayo vakakuudza kuti amai vangu muroi vayo. Then anogona kukuchika kuita mwana woita kuti uve nemazai kana kuti wokubatsira kuti mai vangu vadzose chibereko chavo chavo kuti vakadya. Then ubva wane chibereko kuita mwana. Ndokwa yatova nyaya yacho. Ndindokutangira iwewe. Kuda kuti ndiite sei pakadai. Ndikati vanhu vavharira namabhedroom avo inda kugara ndega muno ndikati kusarora wakaoma. Utorwadziwa kanjelasa. Ndikati online guy wangu pachandiroora muchaonerera. Iwewe anisi yake ulenge. Aripo. Ukutoona future. Future iripo. Future wachiroora. Future iripo anotadza nekuroora. Pane zvimwe zvinhu zvaunongoona wega kuti apa pane chiripo apa hapana chiripo. Mama kutomushara musati mamuziva makambomona. Isaika wifi pane pamundiujisa wifi. Dai musingaomereka mungade muchitotaura na bamunini wenyu. Kuomereka kweko zvinhu zvisina kubatana. Nai. Munoshora zvinhu zvamusati maonera nemi mwana kwachinemi. Mungorore kushora here. Aiwa ndisi zvangu kushora. But nemi no. Chimbondiudza wewe. Bamkuru wako runyatsowaona sei? Kuona sei? Pachima. Pachi kuti munhu ari right kana munhu akashata. Aiwa. Do you like him or not? Like him. Like. I like him. Ndi bamkuru wangu I like him. Ndo anonibhadharira school fees ndo ari kundichengetera panapa I like him. Aiwa mwana wangu. Yeye ndi unyatsoda kujekesa checheva. Rikani kunyatsopinda mukati mayo nyaya yacho nani. Nyaya yangu iri pakuti iwe uri mwana wamai vangu. Situation iri panapa I think uri kungoiona wewe. Zvanga zvakadiwo kuti ungoitirawo bamkuru wako mwana. Muri chichi asi ndikurota kana kuti sei? Wakatosunda. Asi chichi chiri kuitika naye. Nditori kutaura zvinhu zviri kubva pakati kati pemoyo. Uri mwana wamai vangu hapana kana paunga uchambozondirasisa iwona ndivo vari kutiitira zvese wakatobvawo kumusha koshuya kuzvinowatoka Jehovah Jaire. Ukatongopotsa apa zveshuwa kana kumusha chaiko chaiko tinototanga kutotambura from zero chaiko chaiko kuti ara ndo vari kutosapota vhena vana mama kumbo. Sisi.
Please, ndokumbiroti kana muri kujoka kana iri prank ndokumbiroti mbomire. Ndokumbira ujoki. Kozva muri kutaura is not making sense. Muri kutaura kuti inini ndotorara nehusband yenyu. Ndoita mwana. Mwana wacho anenge ari wani. Please, mama wangu ingonzwisisa. Asikana ndokumbira. Makuita ngama kundishura masikati majena anayo. Nyaya nyabva nekupi? Yewo. Ndiri kuti pamba pane situation yakutoitika. Bamkuru wako wakutofunga kuunza umwe mukadzi pano. Manje ndaona zvisingaiti kuti vangauyisa mutorwa pano. Kana vauyisa mutorwa pano, this means isu pano hatisina chedu. Kwatova kutongodzingwa pano. Kana wakazvitarisa wewe. Iri kupi girlfriend yacho kuima? Aiwa. Hazviitwisa izvozvo. Inini nyaya yangu yange iri pakuti wadiwetirawo bamkuru wako mwana. Imwe sisi musaitenge makapusa yami. Ngona mwakadzi varingopfuhira varume wani. Vapfuhire kabamkuru vacho vasaone vamwe vakadzi. Pane kuti ini tizosvika pakuroorwa nabamkuru. Wangu. Unomupfuhira ukarezva mupfuhiro ukauraya mwana wavaridzi. Ini yacho vangozi. Saka muda kuuraya inini. Handisi kunofani kuita nombokuuraya. Aiwa muda kuuraya future yangu kaba. Ndichiri kuchikoro. Muda kundipa murume uyu. Murume wenyu akatesta haringani. Ndikudiwo vanhu vachiri fresh vasati vakuziva test yaro. Dzikama wagara udofu. Haugoni kuchikoro kwacho zvakafa. Tauriwa zvakareruka zvitaurwa zvichinzwa rumani. Aiwa wagara haugoni. Ingoti kuti ndinonoka kubata kwata ndinodofu. Because kana ndini ndinodofu manje makutondiprovoka. Haugoni mwana mai ingobvumawo. Zvakangofanana kuita dofu nemunhu asingagoni nemunhu anonoka kubata. Aiwa kabati zviri nani kuita kadofu rinenge ramboenda kuchikoro. But wedre kuti dofu handiridi. Uraiti it's fine mwana mai vangu. Unonoka kubata kwacho. Bora ndopura kuti imimi wacho maigona chikoro kana ndokubira kuti muendere mberi nemurume wenyu nemarriage yenyu. Inini handisi kukwanisa. Excuse me. Bosi pane zvimwe zvekuda kusaizana ka. Ndakutoona kuri kubva nyaya yenyu. Imimi nyaya yenyu imitaura nyaya yenyu imimi. Mutora kuti inini ndiri dofa nemahani maniprovoka. Mutora kuti inini ndiri dofa saka kuti kana munhu ari dofa anopiwa murume. Haisi nyaya. Marriage ndo achievement yega muupenyu yenyu. Ndo achievement yega. Saka inini alright mangotipa murume. Chingoti kuti kana musisakwanisa kundibhadhira school fees pasina mari tinozvinzwisisa. Kwete kuti monditi hanzi nekuti zvazodai saka indapa murume asi zvega zvekuita muupenyu mai mwana. Mari yekukubhadhara fees inotoripo. And unoenda kwese kuchikoro kwese kwaunonzwa kuda unongoenda. But nyaya yangu iri pakuti mwana mai vangu ndinzwewo. Tisaunzirwa mutombo. Ndoto makandibvisira kwandaigara ere. Ndoto makanditorera kunana mama ere. Manyangira yaona mai mwana. Muda kunditi muda kunditesta ere asi mungwedzera ndikuda nemurume wenyu ere kana uchi. Aiwa hazvisiri izvo unoda ndimbokupa nguva ere. Saka makambozvona kupa mundipe nguva ndatokupai answer zvitseno itseno. Ndofuna muri kutora nenyudzi dzakanaka ere. Inga yakanaka. Aiwa kosei kwamuri kuona pamurume wenyu naye ane chiikwe. Ane huchi unonyanya kutapira. Haisi nyaya yehuchi. Aiwa saka muri kuda anyanya kutapira izvo kuti mari kutoti dzinza rese rimunzwa. Nyaya yenyu isisika iyandiremera inini ndakufonera namama. Ndovakudzana mama kuti ndo nyaya iri kuno. Because pamwe vari kuzviziva pamwe ndovakupfuurirai. Otherwise hai nini nyaya yenyu handisi kuikwanisa. Shuwa ndakutofambira namama ndivaudza ndo nyaya iri kuno. Ndofamba.